Ndati makadiko mhuri yeZimbabwe, ndini ndinonzi Baba Mutongi, chero mukatsvaga pamaFacebook papi pese munongoona chingonzi Baba Mutongi, Baba Mutongi, chero peji redu riranzi Baba Mutongi. Tinotenda, tine mufaro mukuru, asi nhasi ndauya nenyaya yekuti kune murume anonzi Daniel Chingoma. E, murume uyu ane chipo, chipo ichi sandi chake ega nekuti vanhu vazhinji vanoziva kuti kunze kwenyika varungu ndivo chete vanokwanisa kunge vachigadzira ndege, varungu ndivo chete vanokwanisa kunge vachitiita zvinhu zvakasiyana siyana, asi murume uyu tiri kunzi timutende muchipo chiri maari kuti murume uyu ane chipo chakakurisa. Munongoziva kuti rudzi rwevanhu vatema hatigoni kutenda, hatigoni kuziva kuti ichi chipo ichi, nekuti izvozvozvo muvanhu vatema chipo chakagara chirimo chakakurisa zvakanyanya. Njere tinadzo dzekukwanisa kuita 1 2 3 zvinhu zvedu zvatinofanira kunge tichirumbidza kuti zvaitwa naDaniel Chingoma, izvi zvaitwa nanhingi, zvaitwa nanhingi. Ipfuma chete yatisina, asi tinoti ngatimukorokotodzei iye Daniel Chingoma, ngaanditsvage, ngaanditsvage inini sababa Mutongi. Ndinoda kuisa muteuro wangu pamusoro peminamato yaanonamata kuna Mwari. Ndine chanza changu chandoda kuisa paari kuti Jehovha zvinhu zvaanoomba, zvinhu zvese zvaanoita, Mwari anzwe, asvike pakuzotigadzirira zvinhu zvatichaona kumberi kwatiri kuenda, nekuti murume uyu chipo chake mena chigamuchirwa negore dema, ndikona gore dema rasusikidza chipo chake, ndikona chasvika kumusoro. Saka zvichisvika kumusoro, hanzi ndigadzira zvitoro kuti kumusoro ukoko, kumusoro kune vakagara kumusoro, ndoona vatambira chichemo chemukomana uyu. Ndaona vamusheedza vamutaura, chiuya timbogara pasi umbogadzira zviviri zvitatu tione kuti zvauri kuita uri kubva kupi uri kuendepi. Tikuona tigadzira zviviri zvitatu zvina zvishanu, tikuona tapemberera tafara. Saka izwi randategedza ndiise pamberi pevana veZimbabwe sezvo ndiri mutongi kuti chipi nechipi chisi chandaona ndinozochibvunza kuna Mwari, nekuti ndakati ndikati kuimba yevanhu vatema ndini one one Jesus muimba yevanhu vatema, hakuna zvakare umwe Jesu anozouya kusara kwangu inini, nekuti vemhiri yegungwa imi munobhilivha chete kuti mhiri yegungwa ndokwanga kuina Jesu, kuvachena ndokune mwanakomana waMwari, ko kuvanhu vatema kunotadza nei kuva nemwanakomana waMwari? Mukaona vanhu vachinyora bhuku ravo zvavari kudzidziswa naMwari, vana Makandiwa, vana Magaya, vana ana Zayojoy vakanyora mabhuku avo kuti no, Mwari andidzidzisa zvakati. Nendinoti hazvina basa izvi, toda mabhuku akanyorwa nevarungu. Ayo evarungu ndezvavo, varungu ndezveikoko mhiri yegungwa, toita zvemuno muZimbabwe muvanhu vatema, toita zvevanhu vatema. Chii chatichanyorawo pasi chatichaverenga mangwana chichazozikanwa nevana vedu, vana mbuya nehanda nasekuru Kaguva naChaminuka? Kungoziva kuti Chaminuka aita zvakati, but hamuna nhoroondo yakakwana. Zvinhu zvofange zvakanyorwa pasi, Chaminuka akaita zvaka zvakati, mbuya nehanda akaita zvaka zvakati, Kaguva akaita zvakati nezvakati, makombwe ese ozikamwa. Saka ini ndikuti ndini Baba Mutongi, saka zvese izvi ndatevedza ndizvise pamhuri yeZimbabwe kuti mukomana ngatimubatsirei, ngatimunamatirei zvinhu zvake zvifambe. Ndodzoka pakati pevanhu vane matambudziko ekuti anosiyiwa nemurume, ndofanira kuti ndikubatsire kuti udzokere kumurume wako. Vanhu vakabirwa, nyanyanyanya vanhu vakabirwa veve, ini handina chinhu chinoramba. Wakabirwa, ndokugadzirira kuti zvinhu zvako zvidzoke, kana zvadzoka wopembera wofara. Kodzoka kune vanhu vari kuvharwa madhiri, vari kuvharwa motikari, vari kuvharwa dzimba, vari kuvharwa mastendi, zvese zvinodzoserai, vari kudzingwa mabasa zvisinganzwisisike, vari kuhurirwa nemadzimai, ndinoona kugadzira kuti mudzimai wako adzoke kumba. Hapana chinhu chinoramba. Todzoka kune vamwe vanhu vari kushungurudzika zvakanyanya kuti mudzimai ari kungobuda, chero uri kuUK, chero uri kuChina, chero uri kupi, mazati maartist emuno muZimbabwe akaenda UK, mudzimai nuka kaangoti ndakuenda kwakati, haana kukusuma kuti ndikuda kudai, ndikuda kudai, ndinopedza paanoita 4 days ariko, murume otengwa nemusoro. Matambudziko ndaaona kuvanhu vakawanda, osaka ndaataura ndondiona vakawanda achichema chema nenyaya yezvinhu izvo zvakafanana izvozvo. Saka tinoda kuti mudzimai ngaazeti uyu murume, murume ngaazeti uyu mudzimai, nhau iyoyo yoenzaniswa yomira zvakaita sei zvakanaka. Ipa munhu wakubatsira kuti mudzimai wako ngaazeti uri murume uyu, murume ngaazeti uyu mudzimai wangu. Tobva ipapo todzoka pane vanhu vashupika vada kugadzirwa zvinhu zvemagold, zvemamines, vada kugadzirwa kuti maini yako ibude mari, ndokugadzira kuti maini yako ibude mari. Vada kudzisirwa mamereji, ndodzisire mamereji enyu. Vada kudzingirwa mhepo, vada kugadzirwa munyama, vada kuti mabhizinesi avo afambe. Ndini mutongi, ndinoenzanisa. Chinonzi mutongi imhepo huru isina kugara yadzika panyika. Mhepo yakagara mudenga ikaona zvese seziso. Tingati mutongi iziso rakafanana nezuva. Zuva izuva rinovheneka pasi kuti munhu wese aone. Atadza, asina kutadza, aita zvipi, auraya, adii, zuva rinenge rangovheneka chete. Saka ndiri kuti ndinotonga mazwi ese nekuparadza sezvakaipa, mweya yezvikwambo, mweya yesatanizimu, nenhau yekuti ngatinamatire vana vedu. Chingochani chiri kuwanda muvana. Ndiri kuona kuti zvinhu zvizhinji zvakuitwa even chero mumasocial media, muchero pai, chingochani chawanda. Please, ndakumbirisa, ngatinamatire vana, chingochani chipere muno muZimbabwe. Chingochani hatisi kuchida, tiri kuchiramba, tiri.